akavasungira mumba munguva dzeusiku, akasungira ana amai mumba, akazosungira ana sekuru vanga vakokewa naamai mumba kuti uyai ndoda kubaya mombe yangu imi muripo, akavasungira mumba newaya. Na baba wa Enimo ukama wenye wakamira se? Now baba wa Enimo ndegotwe umba medisisu, ana baba vakasiyana. Baba wake vanenziwe kwa chitate, isinenziwe kwa zvitsva. Amai vakanditi nini, iwo ba Grey pawakuenda kumapurazi kutanga chida kuti vana ava vatoresewe mabhethi nezvitupa zvimirese ndakanina aiwa amai ava vatore nesenemu yedu, ingawani baba wavo vanga vachiri vapenyu baba wacho. Ndikati baba wavo varipo ingawani panyama kapa, dai manga maita kuti baba wavo vatorese zvitupa kana mabirth certificate. Saka avo vaida kutoresewa zvitupa ndivana Enimo vacha. Enimo nani? Na Eva Mo nanzi nani? Na Love Mo. Nani mumwe futi? Ifo vana. Ifo. Vasikana vaviri vakomana vaviri. Vatosvibisa senemu yedu ipapo. Zvokuti dai kuti zvinogona kuchinjika kataito Saturday imwe senemu. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Vatariri vepaSly Media TV tiri kusangana zvekare pano patinokupai nyaya dzakasiyana siyana. Dzimwe dzacho dzinoitika kunharaunda dzamugere, dzamunotifonera muchiti kunoku kune zvinoera zvinotyisa nezvinoshamisa nezvinoda kufumurwa, svikai kuno, tichisvika tichidzifambira. Mazuva anaya tiri kudzokera zvekare tichidzora nekudzura ndangariro panyaya yemukomana anonzi Enimo Zvitsva. Takataura nehama dzakasiyana siyana, asi tangasati tasvika pachikomo kureva kutaura nevakuru vemumusha vari varume. Munoyeuka paya takataura naambuya Zvitsva, tavabvakachira pamba pavo. Nhasi uno taita mukana wokuti titaure nababa. Baba takambosangana navo parufu pakaurayiwa hanzvadzi yavo, pamwe chete nevazukuru nevana vavo vairi. Tichibva tazoshaya mukana wokuti tinge tichitaura navo. Iye zvinezvi taakukwanisa kuti tiite hurukuro navo nekuti nyaya dzati wandei, nekuti patakasangana pakanga pari parufu. Uyewo zvekare tabva ipapo ndo pakazobatwa Enimo. Hatina kuzokwanisa kunge tichibatana navo. Nhasi uno tatora mukana wokuti tisvike kunonzi kuMangondo, tiri muno muGuruve. Vatoda kuti taure navo ndiSabhuku Zvitsva, vari vemhuri yokwaZvitsva. Zvizhinji vanenge vachitizivisa kuti ukama hwavo hwakamira sei. Regai titange zvekare nekubata matambudziko avakasangana nawo. Toda kutanga baba Mukanya wafa wanaka. Tichiti nematambudziko ekushaya kwehanzvadzi yenyu pabhani apa, vaya vakapondwa naEnimo vari vashanu, zvakasiririsa. Toti nematambudziko. Ewa, tose yakaoneka. Iye zvinezvi tatofamba, makaronga nyaradzo here paya? Hongu takaronga nyaradzo yedu iri musi wa 23 May. Ndo patichaenda kurunyaradzo. Alright. Musi wa 23. Aiwa, tinotenda kuti zvichafamba zvakanaka. Paya takasangana parufu paingove nekufungidzira kuti anenge Enimo. Vamwe vachitoti ipo paya ndo paitotaurwa zvokunzi vakati wande zvakapinda munzeve dzangu ini vaiti kunyepa haazi Enimo. Imi mazuva iwaya tiri parufu rwehanzvadzi yenyu, maifunga kuti ndiani aita basa irori here? Isi takangonzwawo kuti ndiye Enimo. Nokuti pane kuenda kwanga wakadaidzwa ivo hanzvadzi uku. Vaenda kunebaya mombe yavo yeumai kumusha uku. Saka akavasungira mumba munguva dzeusiku, akasungira ana amai mumba,
akazosungira ana sekuru vanga vakokewa naamai mumba kuti uyai ndoda kubaya mombe yangu imi muripo, akavasungira mumba newaya. Saka isisu tanzwa nyaya yakadaro takangoita chokwadi chokuti ko iye chinangwa chaambosungira vanhu mumba chii kureva kuti ndiye. Zvinoti anza yakazobuda iriyo. Ipapapo zvaakuzenzi abatwa animal. Takatezonzwa kuti ndiye zveshuwa akauraya vanhu. Kutouya kumaindications achitaura kuti ndakapinda pano so. Ngatidzokererei pamundandasiya kumashuro. Imi muri vazvitsva handiti? Zita renyu rakazara munonzani? Ndenzi Eras Zvitsva. Nababa vaAnimal ukama wenyu wakamira sei? Now baba vaAnimal ndiye Gotwe Umba Medisisu. Ana baba vakasiyana. Baba wake vanenzi vekwaChitate, isinenzi vokwaZvitsva. Saka inini ndichiuya kunoku kumapurazi, amai vakanditi inini iwe baGrey, pawakuenda kumapurazi kutanga chida kuti vana ava vatoresewe mabhethi nezvitupa zvimirisei. Ndakati aiwa amai, ava vatore nesenemu yedu, ingawani baba wavo vanga vachiri vapenyu baba wacho. Ndikati baba wavo varipo ingawani panyama kapa. Dai manga maita kuti baba wavo vatorese zvitupa kana mabirth certificate. Muchireva vanza kuzviya baba Animal vanza Anzo Fresher the late handiti. May his dear soul rest in peace. Muri kutsanangura. Saka avo vaida kutoresewa zvitupa ndiwana Animal vacha. Animal nani? Na Eva Mo nanzi nani? Na Love Mo. Nani mumwe futi? Ifo vana. Ifo. Vasikana vaviri vakomana vaviri. Okay. Makati ngavatoreswe mabirth certificate nababa vavo. Nababa vavo ndokuti baba vavo vanga vachiri vapenyu nguva iyoyo. Baba vavo vaisenzesa senemu yokuti chii? Chitate. Vanga vari mhuri yekwaChitate. Tsanangurai ukamwe rambai muchienda nayo nyaya. Mhuri yekwaChitate, baba vaenzi achiri seri. Ndivanga vari baba vavo. Asi matika baba vaAnimal ndiwo Gotwe Reumba Medisisu. Reumba menyu. Pana amai. Pana amai. Ndiye Gotwe Reumba medu. Asi ana baba wake wegawo. Alright, zvakubuda zvakunatsojeka manje. Right. Zviri kureva kuti imimi ndimi vakanga vari kumusoroko, asi amai vavo vakazoita vaFresher nemumwe murume wekwaChitate. Kufa kwakaita baba wedu isisu. Vakazvisarudzirawo murume wavo. Ndebva vagara nemurume, ndebva vaita mwana wani yeFresher. Saka Fresher uyu ndebva azoitawo vana vake ava 4. Saka senemu yaisenzesa Fresher iyi ndiyo yakazopirwa naamai ndo vakazopa vana ava zvitupa. Vatoenda kune Vetenga mangu masabhuku yerimwe musha kuti no vana ava ndoda kuti vatore zvitupa. Saka vaenda kunotoresa vana zvitupa, vakabva vaenda kunovatoresa nesenemu yekunzi Zvitsva. Baba vaAnimal vari vekwaChitate vanohere chinyi? Iyafuwanaka futi. Iyafuwanaka futi. Alright. Saka kureva kuti ambuya vandakaita interview ndo amai venyu mese? Amai vangu. Ini ndotori mwana wavo wenhamba 4 pakuberekwa. Makaberekwa muri vangani? Mumba medu tanga tiri 9. Tanga tiri 9. Mhuri yanga yakakura. Saka apa isusu manje neuyo akaurayiwa tasara ndingati tasara 2 veimba yedu chete. Yababa vangu. Vamwe vese vaapasi. Vamwe vese vaapasi, kwasarawo wani wenhaka wana baba wakewo. Asi ari pana ambuya ivava? Ari kuconcession. Ari kuconcession. Ndiye akazoita Gotwe kuvasikana iye. Ana baba wakewo? Ana baba wakewo futi. Muri kureva here kuti vaChitate vasisipo vaita vana 4 vakazororwa futi pamwe vakaita mwana vazogarirwa nhaka nemunin'ina wababa vedu isisu, ndebva vazoita musikana iyeyo 1. Tiri kutaura here kuti pavana 9 pakazoitwa vamwe 4
ndo pazoitwa 1 ndiri kutera chaizvo apapa pakuti 9 apa ndanga ndasanganisa vese vari vana vamai vese vari vana vamai vese. vese Aha. saka vemumba medu chaimo isisu vababa vedu mumwe chete kweti Tirasi, CD, Grace wokufa uyu Dudzai, inini koita Mirta, koita Ketai ndianga ari gotwe pavana vababa vedu vese kuti vakutanga tiri 7 ndebva vazoita vavo 2 pamusoro. Alright. Saka zviri kureva kuti imimi iye zvinezvi kana muchitariswa zviri kunzi mwana uyu ndiwe mumusha menyu, asi takatarisa vari vana vakatoreswa mabirth certificate vachishandisa surname isiri yekwavo ndo zvinoreva kuti vasvibisa zita renyu asi vasiri mhuri. Svibisa zita redu hatisvibisa surname yedu ipapo zvokuti dai kuri kuti zvinogona kuchinjika kataitosarudzwa imwe surname ndokuti zvati vachishamisa kuvazhinji kana takasvika matinofamba makaunza ese azvitsva sezvinozivikanazvo ese azvitsva so vazhinji vanotokasha azimadzika kuti uyo ava ndivokazvitsva futi ava ndivana bhururu wokuuraya vanhu vaya so manje zvakutokacha madzisa zvokuti unotoona kunge wakavengeka pavanhu. Makatovengeka 25 vanhu havazivi kutamba navo vachinzi vakapondwa nemunhu wokwazvitsva. Saka kana tichiti akaponda tete Grace iye ari muzukuru mwana wahanzvadzi akaponda atete nevana vavo nevazukuru. atidzokerai imi semhuri saizvozvo izvi zvanatsokusiyai muri papi nezvakaitwa naenimi? Tiri kurwadzika. Munoziva pikicha yacho haibude musoro, hapana rabha rinombopfudza izvozvo mumusoro. Zviri kutoti rwadza zvakasimba zvokuti unotadza kuziva kuti chingave chitsvene chii. Chingave chitsvene chii pakurarama. Nokuti iye tichinzwa muvanhu anga akutofamba achitoti anga akuda kutouraya inini ndiwanga asara kuinga manje. Nemwana womukoma wangu ari kuCreston Park uko anonzi Isaya ndiwanga asara kufambira kuti auye kuzotiuraya. Wotadza kuziva kuti ko reason yacho ndeyekuti kudii. Ini izvozvi dai aenza aiuya aitosvikira kundiponda nokuti ndakaparadza naye nguva dzakareba ndisisamuzive. Aitondiwandira kana pataibva kubhawa uku aitongwerekana andipunza ndokuti ndanga ndisisamuzive. Alright, ndichifunga regai timbofanira kutaura imwe nyaya. Zvino zvamuri kuti imimi mwana wekwachitate kuponda vanhu vese ava 25 ingozi kai iri kuenda kupi? Dai Mwari aiziva yaifanira kuenda kumhuri kwachitate yacho. Kuingave kwatiri isusu tisina chatikaitawo ndaye tinetivawo yedu mhuri kwake kumusha hana yekuuraya kufemiri yake akauraya vedu isu chete kumusha kwaakarerwa kwaakachengetewa andi vakaberekewa vakachengeterwa mumusha medu ouraya isisi nyakumuchengeta asi akatadza kuchengetewa kwavo kumusha wozouya ouraya isisi vekumuchengeta futi. Chakaita kuti vasakurire kumusha kwavo kwana chitate chii vakatadza futi kana kutoreswa mabirth certificate mukuziva kwenyu imimi vaEras? Nyaya yakaitika apa ndeyekuti kufa kwakaita baba wavo kujeri uku vakabva vagarirwa nhaka nemukoma wavo kwachitate vakatombogara ikoko. Inini ndokuti ndakatozoshamisika ndanzwa kuti vana vaye vadzoka naamai vavo vadzoka uko iye vamboenda kwavo uko kunegarirwa nhaka ndebva vazodzoka. Right, vadzoka inini ndakuuya kuno kumunda kuno uko ndopandikaona kuti manje mhuri ingatambure zvayo. Imimi manje imimi amai nini nemhuri yenyu amai acho handivanga vafa paye ndakazitaurira vari vana chete ndakati no
imimi vana imimi kuti munyatsochengeteka chiuyai mugare pasitendi yandabva iyi muchirima zvenyu muripo iri kupi ikoku kuruvinga ndebva vakura varipo ndopa vakakurira pamba pangu pandikatama ndichiuya kuno saka zvoindishamisa manje kuti nyakunatsa ndenyakubayiwa vakuda kuuraya inini futi neririti rese yandai vaita iyi kuti vawane pekugara vanhu vemumusha vanga vati vambovatandanidza vakaenda ainzi atandaniswa ndiani vana 4 ava here kana kuti ndiani akambotandaniswa ivava vana ivava vakatomboenda kumusha kwaamai vavo kwakupagangao ende kwavakambogaara ndebva vazodzoka futi mumusha imomo. Amai vangu inini vairatidzo rudo rwakakwana kuvana ivava. Vana ambuya vandakataura navo vari ivo vaya ambuya vamukataura navo vaivada zvokuti vava. Saka vanhu vo vakavadzora ndibva vagamuchira ndibva vavaisa pamba ipopa kuzosvika vazovatoresa zvitupa. Inoti ivo vairwadziwa vachiti uyu mwana wandakatoresa chitupa vana ava vanondirwadza vakataura nyaya iyi. Vana vomwana wangu. Maona ndenyaya iri papo. Zita rakasviba asati atongwa imi muchiri kurwadziwa nekupondwa kwakaitwa hanzvadzi venyu pamwe chete nevazukuru ava. Makambowana here mukana patave iye zvinezvi pekuti muunganidza nevanhu vekwachitate mutange kudzokera parestore pekuti munhu wenyu uyu haasi munhu wekwedu, tarisai zvaaita asvibisa zita redu. Pati pambotaurika here kuti variko here vanhu vekwachitate vavo? Vanotorepo variko vakatowanda vanova nababa wake iyeyu vanenge navababa vacho. Saka nguva yekuti tigare pasi tiedze kuonesana ndakaona kuri kwandiri inini zvakandipata kuti nditaura ndichiti kudii uye kunani uye zvichizobatsirei vamwe vanhu vafa. Nekuti isusu tiri kutaura kudai tiri kutanga kudzidza kuti pane mupatsa uri pakati apa pekuti ava ndevekwachitate imi muri wekwazvitsva asi ndokune senemu yakaita sei yakaseenzeswa yakasvibiswa. Taitotarisira kuti patasvika mazuva atasvika izvinezvi patine zvaakuzikanwa kunzi iye ndiye akauraya ende akatoita maindications kudzimba dzese dzaakauraya idzi handiti. Tati kutotarisira kuti imimi muri kutofambawo muchibata maoko munharaunda idzodzo dzakaita sei dzakaparwa mhosva naenimo tichitarisira kuti muri kuendawo nesore kune vanhu vakaurayirwa nemwana wenyu. Soko zvakaoma kaizvi ndokuti vanhu vakaurayirwa hama dzavo vandori nechigumbu mukati mehana dzavo. Zvokuti ndakasvika ndiri inini zvangu ndeti ndini baba enimo ndiri kuti nematambudziko nedzakaitiwa nemwana idzi ko pamwe anogona kupandukira ini. Ko zvanga zvadii zvazvo dai dziri pfungwa dzakanaka kuti ivo verudzi rwake ndovangagona kuita izvozvo. Isusu nemhuri yeZimbabwe tanga tisiri kuzviziva. Samazoona isana mukanya tafamba tiuye kwamuri kuti tizoziva kuti muri papi. Nhoroondo yataakutonzwa ine kahutsva kwatiri isusu uye nemhuri yeZimbabwe. Zvatozvitsva zvataakutotanga kutonzwa sezita iroro rekuti zvitsva zvekuti tinzwa kuti mwana uyu haaziwo mumusha mekwazvitsva akatotongotoriswawo chitupa naambuya vakatozvitaurawo paruzhinji pajekerere Zimbabwe ikazvibata. Asi tiri kutonzwa kuti mwana wemhuri yedzinza rekwachitate asi vachiyerwa mutupo mwachete nemi. Saka ivo amai ndakanzwa sokunge vakataura sekuti shuwa vana ava ndevekwachitate muchitaura navo murini paipainaka pinogona pakandipotsa. Ndakanzwa sokunge vakataura nemi vachiti mhuri ndiyani wachitate. Saka apa zvavari kwachitate apa vasvibisa senemu yevaridzi mumusha mavakachengetewa zvaiti vakachamadzawo futi maonero andikaita.
nedzimweni dzenguva sekuda kuti vakura kurwadziwa kwemwoyo wavo kune vakuri kushoma asi zvakavadzungaidzawo musoro ipo paya maonana ndiri kuita nehweshure futi inini ndakazonzwa sekuti ivo ndovaimupa mushonga amai vacho. imi makanzwa sokuti handitika ini ndobvunzawo semutoro wenhau kuti nhoroondo yemumusha menyu ine here pakambonangwa ambuya vachinzi pane pavabatwa kana kuti mapostori kana kun'anga vachinzi vane zvavaita munharaunda zvinoudza kuti munhu anobata mushonga? Ini kuziva kwangu amai avava vakange vari vanamati. Zvino kunamata kwanhasi uku kumwe kuwandirana. Nokuda kwokuti muroya hazviburitseke. Zvimwe zvezvinhu zvacho tichizenzwa nhoroondo yekuti ivo ndovaitopa enimo mushonga kana kuti mwana wavo yokufira kujeri uyo ndovaimupa mushonga. Isisi takakura tisingazvizive. Isi takuona sekukakugutsikana. Sei madaro? Ndekuti ivo havaizotaurwa pavirika. Vaifanirwa kutaurwa nemumwe chete kana kuti sevazukuru ava. Purazi kuvazukuru ikoku kuno upupuri hwevazukuru vavo vari kutaura kuti shuwa ndivo vaipa enimo mushongawo wokumhanya newokuti vashaike. Ipapo tiri panyaya yemushonga hasisiri manyepo, asi chatisiri kuziva ndeisosi kuti waibva kupi, nekuda kuti paakataura naDr. Amai Auxilia Mnangagwa pavakaenda kunotaura naye akati ndaive nawo mushonga wokunyumwa. Makainzwa here nyaya? Ndakainzwa shuwa achitaura naamai Mnangagwa paya achitaura kuti amai zvimadenere zvamuri kuona izvi mushonga izvi. Ndetova nemushonga wokuti kana dai ndakasvika pamba penyu ndetoziva kuti mari yenyu mesa pakati. Saka tezviramba kureva kuti aipiwa naambuya yake mushonga. Haana kutaura kudaro, akangoti ndairota. Aiwa, kurota kwaiva kuzazisa kana kutenyebera vanhu nyika. Kunyebera nyika haairota. Pandiwa nemunhu waitomupa mushonga. Saizi yake iye nehwana hudikuyo. Kurota wacho waisi takakura kare kare. Ndine 74 years kai. Dzokubereko. Handinambobvira ndakaona mushonga wotaipi uyoyo. Asi watanga kubuda uri muzita raamai vangu. Saka teti makuhwa. Atichaziva ndosaka ndambodzokera futi pamubvunzo wewo wamazoti mimi makakura muchingoza kuti amai vanoenda kuchechi. Izvi zvekubata mushonga izvi zvinhu zvamuri kutozotanga kuzoshamisika pabuda nyaya enimo. Mhuri yavo iyi ndiyo iri kutotaura iyo nemuromo wayo. Ndofunga vazhinji vacho vari kumusha kwedu kwatikabvawo. Vari kutotaura. Ndakanga ndiriko mwedzi wapera. Ndati no pavabudiswa muporisa chimira ndiende kune vaona sezvo nguva yese handai kunge ndakaenda vabatiwa nemapurisa. Nditi no zvinoita mapurisa vanogona kuti wakaenda ikoko vabva vati ambomirai mese muno kuno kumbeu dzangu dzichiparara. Handai kuenda kunoona. Pavakazobuda vakangoita 3 days reche 3 racho ndakasvika kumusha. Ndanevaona veruzhinji veko vaitotaura inini kwandiri. Uneziva havazotaura pana amai vacho. Vanitaurira side kuti no amai venyu vanoshereketa. Imi makarambira here amai venyu semunhu wamunoziva kuti makakura vachinamata? Kuti zvamuri kutaura izvi maakutondishatirisa nokuti kana mutaura kuti because amai venyu vakanongedzerwa kuti muroi, zvinofanira kukushungurudza imi vana vacho. Mazwa aya akanonoka kusvika kwandiri. Azvosvika pafa vanhu vane zvinangwa zvokuti ivo ndovari kunongedzewa. Zvakandipa kuti ndizvigamichire. Kuti pamwe amai avanikisi. Ndokuti mukukura kwatikaita isisu. Iyeni neuyu wokuuraya wakabhani uku. Tanga tiri 2.
Amai vedu vari vamwe chete. Tanga tiri 2 pakuwirirana kwedu. Saka isisu ndaizoona sekunge ini newakaroka pano kunge amai vedu vanetisarudza. Zvamuri kuzoona tese tsvaga minda kuti tuye kuno pamusha pacho panga pasinganyatsogarika mushe. Uyu hanzazisikana ndibva aenda kwaBhani, ini ndibva ndauya kuno. Ati no shamwari ngatitaramuke pano. Tataramuka zvedu. Saka zvokuti vane pakanga pfuurira zvenyu mberi patinoda kunatsoudza kuti kusagara mushe ikoko kune nhoroondo here inenge ine zvemishonga mukati zvamaiziva. Hongu amai havanongedzwe kunzi muroi, asiwo vanhu ndo vanogona kuzotanga kuziva zvakawanda sekutaura kwamuri kuita kuti vanhu vari munharaunda vanotaura kuti amai venyu vanochereketa. Kupatsanurana kwenyu muchizouya kana kusarudza ikoko zvaingova zverudo chete zvokuti ava ndovaidiwa ima musikadiwe kana kuti taiona saizvozvo. Baba vangu inini vachifa vakasiya mombe dzaisvika zvatikazosara ndichichengeta inini dzaisvika 26. Pa26 ini ndatama kuuya kunoko. Ndaiti ndikadzokera kumusha kuti ndenge muziva vanhu kana muchangotama zvezvo unesvika unisiya warima kuti mweti mbeuko. Ndaiti ndikabva kunoko ndeti ndida kumboenda unekaravheta sabhinzi yangu yandikasiya kumusha uko. Amai vainditaurira kuti aubope mombe idzi. Unetanga watokumbira Fresha baba waye vavana. Ndowanotokumbira. Alright. asi Fresha aive mudiki kwamuri. Sterek. Asi ndari kunzi kumbira uyu. Tanga wakumbira mombe kuno. Indabva kuno pamwe ndinongoenda 2 days ka. Andiunepawo munhu wandere kuti iwewe no chikaravheta sezvo iwe uda kungoya kukaravheta sabhinzi yako wobva waenda. Asi vainditi ini nditanga wakumbirawo. Kwozoita baba mudiki wangu wenamba 3 kubva kuna baba wangu ini. Ndiyazi nditi iwe Erasi. Tora mombe kudanga usiye wakaravheta sabhinzi yako. Iwe vairambira futi. Kana kuti ena unokumbira muzukuru aripo muzukuru aenzi yani foni okwanyi jenje kupasi uko. Ndiwo ndenze na unotanga waenda unokumbira mombe dzababa wangu inini. Kune vazukuru mwana wanzvadzi. Saka ndaiona kuti vane kakundiketa kavaita amai. Pane kakushamisa pakuti Fresha mwana wakazonoitwa wenhaka wokwachitate. Ndondokumbira mombe dzababa wangu ini. Asi ndo wakadzisiya. Kwete dzakauya newe kwachitate. Aiwa. Dzababa wangu ini. Plus ini ndakakura ndichidzisenza dzakanditadza kunyatsoenda kuchikoro ini. Nemombe idzodzo. Muchidzivhudza imimi. Ndichivhudza mombe idzodzo dzababa wangu. Ndodzamama unzikumbira uyu. Ndetanga ndakumbira uyu. Ipapo mombe idzodzo kuti dzizosvikira kupera dzaitengeserwa iye ari kujeri. Kuti aite sei? Kujeri kanti vanopuwa sadza ikoko here. Pasi kutengerwa mbatya dzekuendesa kunhingi kubathing room diko yekudya. Ndiakapedzisa mombe idzodzo. Pane mamwe makuhwa anotaurika yekuti iyo nyaya yaFresha yekuti akapararira kujeri. Pane makuhwa yekuti mbatya dzake padzakauya imimi vehukama ndimunenge muri kunzi makaomberera mbatya dzake nemari pamusoro kuti ngazviona ikoko mhepo dzababa vako ngadziende kwauri. Munoiziva here nyaya? Makuhwa ari kudaro makuhwa ake. Ndisingazongozizive zvakwangu ndokuti dzadzimba mbiri kaidzi. Kuti vane kumusha kwavo pane sisiwo isu. Pamwe padzikauyawo dzakasvikira kumusha kwavo ndebva vaita chikaranga chavo here chakanangana nezvemhuri yavo. Pana achitate iko. Ndozvandingangofunga aikona vekwedu. Kwaiungana inini mumba medu ndindasara semukuru. Handina zvandikamboona kana zvembatya. Kana kutezenzwa nezvake. Kusei musina kunotora mutumbi kuningiri achinge ashaya nekuti kuzoitwa proper burial hapana hama dzakamuklema kuti ngaauye timuvige mumwe wedu. Nyaya yakaitika apa. Achinzi afa kujeri uku inini ndakaenda kumusha. Ndasvika kumusha. Ndeva ndanzi inini no Fresha ari kunzi afa kujeri uku.
saka iwewe chienda waneta kuti auye kujeri. Oh, alright. Ndakati apa pane chakaipa akapa. Saka inini handigona kuendako ndisati ndasvika kupolisi. Ndio ndaenda kumapurisa. Pane nyaya yekunzi mukomana weFresh hanzi afa kujeri uko. Saka hatiri kuziva pakuti mutemo unenge uchiti anesiya anyoresa kuti inini next king wangu ndinenge. Saka akasiya anyoresa next king okwavoko kwaChitate. anenzi Dracos. Okay. Akati inini next king wangu ndi Dracos. Ndio ndazozviona manje kuti saka kana akanyoresa Dracos uku indenderei uku. Kurava kuti Dracos ane zvaanoziva akamutaurira kareka kuti ndiyo wandikanyoresa sanext king wangu. Ndebva ndadzokera kuno ndebva ndagara. Asi amai zvakavaipira futi izvo zvokuti ndaregera kuenda kunotora munhu uku. Zvakati vagumbura. Maregera unotora mwoyo. Zvakavagumbura ndikati hapana zvandaiendera uku. Ndokuti munhu anotorwa nemunhu wakanyoresa. Ndo chitupa chine chidiwa iko. Iye Dracos ane chitupa chekuti chiseneme kuti Chitate. ndo kwawo chaiye. Ndiyo kwawo chaiye. Ndingatoti ndianoteedzana naiye paukuru hwefamily yavo. Takuda kuramba tichingoenda tichikupatsanurai sekutaura kwamuri kuita sei kwamuri kuita panhoroondo iyoyi. Kuitira kuti mhuri yeZimbabwe iende ichinzwisisa. Asiwo isusu pane zvimwe zvinopinda mukati menzeve dzedu. Chinotinetsa manje kuti isusu tinodumbirwa nemakuhwa. Tobva tauya kuzoabvunza kuti muchinoona chokwadi kabvunza makuhwa. Bvunza makuhwa. Handiti. Imwe nyaya yaakataura akataura nenyaya yekuti mazamu aCharity Karembera echiDhau ndakatengesera Chirweni. Chirweni ari kuzviramba. Chirweni anonzi ineighbor yenyu uko kwamakanga musati matama. Ukama wenyu wakamira sei? Dzakangodai. Mhuri yekwaChirweni vaiva vazukuru. Kuchidzinza. Shuwa takazokurawo zvedu tichiziva kuti mhuri yekwaChirweni purazi vanhu netambirana. Sema next doors vaiva nakana pa next door vanotambirana. Asi handingarambire vanhu ndiri kuno kana kuti kwamuri. Sezvo vakataura nemucherechedzo wokuti Chirweni. Saka patinoti toti enimo ari kutaura zvemuzukuru wake ndo waakapa mapatsi aCharity. Ndemanzira ayo tikazviitawo izvi. Mamwe makuhwa ari kuzobuda imomo mumasendiraini imomo mumastreets akutaurwa masanzi mastreets ndeyekuti amai vaAnimal vakaita gumbo panze vakamitiswa chiri chikomba chinobva kwana Chirweni. Makambonzwa here nyaya? Vari amai vaAnimal. Amai vangu inini. Ndei kutaura kwevanhu kuti vakajamba vakaenda kupi? KwaChirweni ndobva vanopuhwa mwana ikoko. Achirihwa Fresh wacho. Aiwa kuchirihwa Animal. Mungapajekesese ipapo. Pari clear kana kuti paka madhaka atongozorwa. Pana paungataure chokwadi chezvinhu zvausina kuona. Ndingafunga kuti ndakabvira kumusha kuyeyo nyaya inambopinda munzeve mangu. Aiwa haina kupinda munzeve mangu. Visineti chingoti tivhunze nekuti muri mhuri mwachete. Zvipo zvimwe zvinotaurwa nevanhu kuti zvechokwadi. Vamwe vagotaura zvinezvi zvechokwadi zvokuti pamwe pacho unogona kupedzisira kuziva kuti amai yako muroyi kana kuti amai yako ipfambi. Asi raini rese riita sei? Asi kajairai kuti kana zviri zvikomba izvi munogona kutadza kuzviona murimi varidzi vemusha iwoyo zvichionekwa nevamwe. Ndiye mapindiro andingaite kuti zvinogona kunge zvakaonekwawo nevamwe ndivo vane chokwadi chezvavari kutaura nhasi maererano nezvakaitika izvi.
Payakapinda munzeve nyaya yangu ndakazenge ndaakutosekawo ndichitoseka naChirweni ndichimuti ku vanhu tsoka yako iwewe kana paTV tsoka yako yakareba kairi kunzi yaAnimal yakareba neyako futi yakaita se singaziva ndezverudzi rwenyu here ndezverudzi rwavo tichitongosekawo zvido asi mamwe makuhwa ndo akangopinda munzeve dzangu saka ndati regai ndibvunzewo imimi kuti pane zvamunonzwisisa here kana zvamunoziva panyaya iyoyi iri ngotaurika maseti asi mukutaura kuti hapana hapana kubvira ndakabvira kokumusha hapana handakuinzwa iyoyi chete munongoziva kuti vari parefu ndo vanenge vachiona vanhu vanogona kunge vachinzvenga imimi asi vari parefu vachizviona zvisinei kana zviri zviripo zvinogona kuzobuda nekufamba kwenguva ikokoko hamene kuti pane ipapa isu tete autofunga kuti orit kana vanhu vambotaura kudai Animal naChirweni ngavamboenda kumaDNA vambonotorwa zvazvo ko kana mutemo wehurumende kana wadaro zvinongoita zvinongoitika saizvozvo kuti iyewo futi ari kutaura kuti Chirweni ari kutaura kuti handisi kutomboziva kuti munhu chaakanyanyondimakira chii aino kuti ndakambodzimura moto kumba kwavo ndikazotemwa nemunin'ina wake naLove More akazonondipikira pamwe ndo pane against yacho tichitaura izvo zvimwe zvezvinhu zvacho zvakaitika ndakuno aiwa ndakuno zvokuti hapana zvandikanzwa zvokurwisana kwevanhu kuri kumba kwavoko ndifunga nyaya yacho here vakazonoipedzera kupolisi pamwe vakaipedzera kupolisi munin'ina waAnimal akatoita se akatonoita nofunga akaita community service rekuti akatomboenda kujeri munofunga 6 months here nenyaya yekuti akatema Chirweni akatoita chironda mumusoro. Vakatemerana kwaChirweni here kana kuti kwazvitsva nekuti kune nyaya yaitaurika kwazvitsva saka anenge akazouya kuzorandutsira vekwazvitsva vachiita bongozozo pachavo Chirweni ndokuuya ndokusvikopinda pakati aiwa kuti regai kudaro saka paakapindira achitorandutsira akabva iwe uda kutomira pakati pedu zvitani ndopaanonzi akazoita ndomaburira akaita akaita nyaya iyi. So tanzwisisa zvimwe zvinhu zvatisina kumbobvira tambonzwisisa kubva pekutanga kuti ndoke kutanga kandi kutanga kuzvinzwa kuti senemu iyi yekuti zvitsva haizi yake haisi yavo poitwa sei kuti pagadziriswa kunge izvo taiburisa tiri kuendesa paruzhinji yanyaya yenyika haisiri nyaya yemhuri yenyu vanhu vane mibvunzo yakawandisa saka iye zvinezvi nekuti ndo chokwadi chamuri kutaura ichi poitwa sei zita renyu rakasvibiswa vanhu vachitate varipo uku achatotongwa pese pamuri kufamba muri kungonzi muri mhondi fana sesenemu yedu yanyanyoipisisa zvokuti dai kurunzi inogona kutotaramutswa kwatiri zvayo yabva kukuti ibviswe kwaari iye nyika yoziva isichita mapurogiramu akafanana naiwa tunotaura nevekwachitate vozvibvuma kuti uyu ichokwadi ndiwo kudzinza rekwedu haasi wokwazvitsva vanotozviziva nokuti amana Animal ava vakatombogara mumusha mavo imomo vagarirwa nhaka nemukoma wanhingi wafuresha ariwo kwachitate aiva nemhondoro ainzi Pasivo akatombotora mudzimai akagara nemhuri yacho ikoko nhasi matizorera kupeji yekutanga tavhura imwe peji zvokutoti zvivashamise kuti mhuri ndeyavo kuvana vavo vakambogara navo mukoma wavo achigara naivo vana vava naamai vavo avagarira nhaka saka vanotozviziva mwana wafuresha chitate masenemu chete ndo akafananawo zvavo nekuda kuzoti vabvawo kana kuti pamudzimai mumwe chete ndizvo aigarwa nhaka kawa aiwa avo ndaamai vana Animal manja ndo vakagarwa nhaka nemukoma wavo kwachitate uko vakatombogara ikoko kwenguva ndebva vazobva kuyoku ndofunga vakapesana panhaka yavava ndebva vadzokera mumusha umu ndebva vambotandanzwa futi mumusha medu umu vakuendesewa vaitandanzirwe chiipa
mhuri iyoyo manzuro andakazviita ndiri kuno vainzi vanenge vaine ushereketwa vaipota vachiti vaigadzira zvirauro vagadzira zvirauro huku dzinofambira nakamadhoozi ekumushawo huku yekunext door yakasvika yakamira pamusuwo apo veikandira chirauro huku yechochonona chibawo chiyechemedza veidhonzera mumba kuba kwati wakuba kwacho triki yacho uchakuti training yacho vanonga vai ndekunonzi kupanduka. Saka inini vana ava manje ndikutoona sekuti vakatosiya vatotrainiwa nababa wavo. tiudzeni irondo yafresha mai tasiya idzidzi hatimudzokerai kune yafresha yekuba iyoyi. Fresha aiba mombe dzevanhu aiti akachiva mombe kana ndenye mimi kuti yakachengeteka zvakanaka kana rakava jonga sonza imombe ndoda chitaka chaene andeibira izvozvo kuti arikuda chitaka chete ende ushiwa weiuraya wotora chitaka chete kana kuti mombe nyama yaene ndiri kuidai aigona kuporomisa kuti mombe yako ikai ndiri kuida aitokuudza asati akubira asati akubira wetezeiba zveshuwa wetezeiba webaya woenda unodya nevana vake ivo vana enimo iva vana enimo ava. Ndofunga pane nguva yaya vaizobva vana enimo kwanga vaenda kumajisarara uko vatananidzwa mumusha umo vachidzoka kubva kumajisarara kuti vari kuya kwedu uku vasvika kuramba kuti hatichesadza nemuri wesu vana vacho vachiri vadikidikiswa hatichesadza nemuri wesu nijaira kudya nesadza nenyama chetesu kureva kuti katraining kaakasiyira mhuri yake kekuba zvinova ndizvo zvakazomuti afire kujeri. Saka vana wavava nekuda kwokuti vanga vachiri kukura vakatangirawo kuhuku nechirauro kureva kuti vazosvika kuzoita zvese zvavaita izvo zvakabvira kuhuku. Purazi inini manje ndisinganhingirike kuvanzira nhinge panenge fanonzi iye enimo kwaenda kuchibaba wake mombe aisvika aiendawo navo. Saka kureva kuti akagara azvidzidza kare asi nokuda kwokuti anga ari mwana mudiki anga asati azvishowa kuvanhu kuti vazive kuti ari kuba mombe. Kuba vaiba shuwa kuba vaiba takunatsotaura taka tichiti ivo baba fresh ava the late Chitate vakanga here vachiti kana vavimbisa vanhu kudaro kuti ndichakutora unobva watoziva kuti vatora kuvana ava vaizoita sei ivo vabirwa mombe kana zvikuti mombe dzine dzakabirwa dzakawanda imhosva dzese dzemombe idzi here dzakavaendesa pane akazoita zvivinda akanomangara kumapurisa vamwe vanga vasingamangari dziri nyaya dzemombe soko kwakaendewa makakoti zvikasingapere nevanhu vachimuendesa. Ini ndakazoona futi kuti zvishuwa zvikunzi amai mushonga kaizvo hasi makuwa nokuda kwokuti akamboba dzimwe mombe ndebva yawozarira mudanga mangu ini ndichiri kumusha uko. Saka mune evidence yekuti zveshuwa akatina mombe dzisiri dzakakauya akaisa peni mudanga mangu inini chinangwa chake chachiri chekuisa meni inguva ine manherana zvanzi mundara ndaya nemombe ndadzizarira mudanga menyu. Saka mombe idzodzo mbobopai zvenyu kana mabopa inini 3 days ndichaya kuzotora mombe idzi ndaona kuti imimi muri kurima nemadhongi ndakumushako ndairima nemadhongi kana mabopa in 3 days ndiri kuya kuzotora mombe idzodzo. Right. Saka chakazoitika ndechekuti mombe idzo muridzi wadzene ainzi Chimufombo akatsvaga mombe idzo ndebva adziona dzine vana vangu kuganga kuti dzichifudziwa dzabva pabasa
maita suspect number 1 inini ndakava manje suspect chimufombo bvunza vana naimi vana mombe ndedzani idzi zvikani ndedzedu muri vana vekwanimi kwazvitsva uko kwaera sezvitsva vanegara papi handeta iwe uchindiperekedza ndiene unosvika ndibva uyiwa vana vaye achimufombo taizivanaka ndokuti ndaisenza mukotiko kambani saka vaindiona uko zvitsva shamwari ndauya pano handisi kuziva kuti mombe dziri kuganga kuzendera dzichifudzwa nevana ndedzani ndikati mombe idzo dzakauya marimwe ziro nemunin'ina wangu kumajisarira ndibva angosiya azarira mudanga mangu zvino shamwari zvitsvaka mombe idzi ndedzangu iwe wakadzishaya zvarini zvikanzi marimwe ziro auri kutitaura iwa dziri 4 mhou 2 nemhuru 2 saka toita sei chimufombo zvikanzi zvitoita iwe uchindiperekedza ndiende nemombe idzi ndanezivisa vari kumba kwangu kuti mombe ndadziwana hako kuruvinga dzanga dziine ushu ora ndiva ndaenda panext door ndokukumbira bascol ndikati kuitira pakudzoka kusvika kuchimufombo adikokorodza vanhu vake varume uyu ndianga aine mombe dzangu saka zvaanga ari nemombe dzangu ari kuti akadzipiwa nafureshi uye fureshi ari kutinetsa kumajisarira kuba mombe uyu ndiakaenda kunepa uyu mukoma wake mombe dzangu idzi 2 yake vaitoizivawo zvava saka nyaya haina kuninetsa kubvuma kuti zvishuwa zvamuri kutaura dzakauya nafureshi 2 yake tatoonayo saka iwewe manje mombe dzindasvika nadzo pana shimira tifonere mapurisa akafonera mapurisa ndebva auya right zvetoita isizvo iwewe sekuti zuva radokai mapurisa hazvichaita kuti isisi tiende uko kumajisarara iwewe chienda wanitaurira munin'ina wako kumajisarara kuti mombe dziedzi dzawakauya nadzo dzatorwa nevaridzi varidzenewo kuchimufombo saka iwe wanzi uri kudiwawo ndamutaurira right ndebva ndadzokaka iye akabva ati hora tiendai inini mangwana kusenseni ndiri kusvika ikoko haana kurohwa nehana here kuti kumombe dzangu ana kuti mombe dzangu ndedzawo sei aiwa reaction yake yakati chipi inini ndopa ndikatanga kuona kuti murume mombe dzanga aita dzokuba right ndeva ndadzokera kuenda kati mukomana uyu ndamuona ipapo ndingadai ndakaerera nemvura muna mupinge umu ndakuyambuka mvura mai ndakuti manje ndikadai nekuku ndenge ndatiza ndakaenda nekubridge ndoti ndakaenda nekubridge kune vakudhuze ndekumba kwedu saka ndinezoita songe ndatiza chimira ndiyambuke nepapapa ndingadai ndakaenda ndakayambuka mvura inosvikawo uchiti wakatsika so unonzwa dzichere basi richisumuka iri kusvika zvishuwa pamhiri bhasikoro ranga ndakumbira rekuenda ndakaritsumudza somudenga uchifambira nyaya yafresh yekuba mombe kuba mombe ndibva ndayambuka kusvika payapa mapurisa anga aenda vazouya kuseni ndakarara ikoko ndibva wauya kuseni mapurisa wakazomuona here ndakati ari kupi ndakati anga ati kuseni kuno ari kusvika shuwa nguva iye abva asvika mapurisa iwo kuchimufombo kumba kwanga aba mombe asvika fresha mapurisa nevanhu vemawo saka toita sei zvikanzi no nemapurisa iwo fresha isi takuda kutorwisa kuti tisvike kumba kwako kuti hakuna dzimwe mombe here dzawakaba dziri kokumba kwako urati hande inini mupurisa ndibva nditi no uyu manje tinozomuregerai kana mabva nafresha kupi kumajisarara uko ndopamunezomuregera apa tomboendai naye kupi kuguruve ndibva ndaendesewa kuguruweni iye ndibva aenda kumajisarara uko mapurisa anga ari 11 vaakaenda navo asvika ikoko manje ndibva vasvika vaona chuhane mombe dzake 16
Pa16 mombe idzi mapurisa semunhu aba mombe idzi havazoita chokwadi kuti dzese ndedzako. Vakati no zvatava kuita Furesha panapa isi takutakura mombe idzi. Unezodzoka nadzo kuguruve. Taona mabhuku adzo. Iwewe nevana vako nemukadzi wako wese tiri kuenda nemimese nemombe. Iye ndebvaaramba. Zvikanzi handiende kuguruve. Kana muchida kuti ndiende kuguruve siyai mombe dzangu nevana vangu vachiita izvi. Tenda inini nemi. Zvikanzi Furesha hande ndebva angoti vhurumu ipapo vanga vamusunga. Ndebva angoti vhurumu kutanga kutiza. Ndekutiza akananga kune chimwe chikomo so. Vanga musunga nemahandcuffs. Akatiza nemahandcuffs. Ndokusvika pakanowa payapo. Iye havachamuona vakuona mhungu yakuti vatandanidza. Ichokwadi chandiri kutaura so. Mhungu iyo navo kuvatandanidza mapurisa akazoyasvuka meso umu. Vakuti nditaurira inini ndiri kuchitokisi kuyo. Kunzi iwe zvita ndakati zvikanzi munin'ina wako atitira maminimini asanduka kuva nyoka ezvoona maronda aya nepafenzi paye ndiri muchitokisi. Ndikati uri kuti chii kweyo chikakura zvikanzi maronda aya. Saka zvatava kuita tichanyatsokurukura mangwana angava manheru ndichiita zvokuvhenekerwa nemalaitsi. Alright tezvoona mangwana pakuti vaindiziva ndaisenza muguruve. Alright tezvoona mangwana vabva vauya zvikanzi manje zvatava kuita iwo wakutoenda kuchinhoi kusvikira tamubata. Inga makabvira kure nekupinzwa parumanda nzombe. Ndibva ndaenda kuchinhoi ndekunonogarako. Uye chimufombo ndibva zvifunga aindiziva ndiri musevenzi ka. Akati no. Uyu munhu ko nganditi afira kujeri. Kureva kuti aurayisiwa nenyika nemombe dzangu. Zvanga zvadii kuti ndimuinge ndinomutaurira kuti uyu munhu wamuri kunetsa uyu handina nyaya naye. Handiri kuziva ane nyaya neni ndiwo wamuri kutadza kubata. Ndebva auya kuchinhoi chimufombo. Ndebva ataura ndingaonewo zvitsva pagedhi paya. Ndibva ndaenda ndokumuona kanya nopenyu sei uri kuchengeteka mushere. Ndakati aiwa ndiri right. Zvikanzi ko vari kumutadzirira kumubata enimo. Ipapa ndiri kumusha kwenyu izvozvo. Fresh. Ndiri kutadza vari kutadza kumubata. Ndakazoenda inini vamutadzirira kumubata ndakati ndiende kunomubata. Akasvika akandirova zvokuti akanditorera bhasikoro ezindoro ari kufambisa so. Wabirwa mombe wewe. Ndiye akasvika akarohwa futi. Ndebva atorerwa bhasikoro. Ndebva atiza vechi. Zvinova zvatakaona futi eni muachiita kunhingirikinoku handichazoti ndekunyakapupu here kwakatora futi bhasikoro. Pamwe ndizvo. Eni muakatora rimwe chete futi. Akatogara naro zvokutogara naro bhasikoro. I'm sure rakatosakarira mumaoko make kusvika azobatiwa. Imakazorogedzwa sei? Ini ndakatozoita zvokutoti nditosimba. Naye muridzi womombe akundirambira kuti murume ndemuziva musevenzi uyu. Zvepfungwa dzokuba idzi kuhava munin'ina wake ndiye akaba mombe dai masunga munin'ina wake. Ndakatoya ndakachingirwa nemadzimai ava nemuramu wangu. Mariliswa manje. Zvanzi aiwa. Iwewe nyaya yako ngatinhingirike. Dzokera kumusha ndebva ndadzoka zvangu ndokugara pamusha. Zvokutenzurwa tsitsi nemunhu uyu akabiwa mombe kunzi uyu ndomuziva ari mushandi uyu ane kubasa kwake kwaanoenda. Saka kureva kuti zvizokuti mushonga shuwa mai vanga venawo. Ndokuti hazvaidhabhura kuita vanhu vaviri kababa nevana vake. Notiri kudzidza futi papa kuti pamuri kuti vakasanduka kuita mhungu. Iye eni muanotaurawo zvokuti ndainyumwa nenyaya dzemishonga idzodzi. Uye achitaura kuti paakauraya Charity ane zvimwe zvaakapisa zvaaizora ndo zvimwe zvaaizoita muzora mushonga wokuti aite se anyangarika. Zvinova zvamuri kuramba kuti iye haangazvizive nekuti anga ari mudiki. Anofanira kunge ane sosi yaita sei.
yaimuudza yaimugadzirira mishonga iyo kana kuti yaimuitisa zvesezvo? Asi makuwa nyangwe kuri kunyebera zvake kuti akanyebera ambuya ake asi paisenza mishonga pakasenza mishonga. Panozonzipo kubatwa kwaAnimal kunotaurwa nehanzvadzi yake Eva Moore. Ndikuda kuedza kubatanidza nezvamuri kutaura kuti vanoti kune kwavakatoenda kunobatsirwa kuti vagone kuneutraliza mishonga yaAnimal. Kuti musi wavakaita zvavakataurirwa izvo kwavanga vaenda ndomusi wakabatwa Animal. Ndingati inini mushure makunge maenda kunotaura nevanhu kuruvinga uko ndakazoona vhidhiyo yacho iye hanzvadzi yake Animal wacho achitotaura pavhidhiyo kuti vakatezomboboya boya kuti paite kufumuka kwemishonga yaAnimal kuti agone kubatika. Iri nyaya yekuti vanga varwadziwa kumapurisa nekuchengetwa kwanga vakuitwa. Siya misha yavo makaiona ndizvozvo chaizvo. Saka zviri kureva kuti zveshuwa tswanda yemishonga iripo apa, nekuti uyu akasanduka akaita mhungu, uyu herikopta dzakamushaya, mapuma akamushaya munomu, masoja nemapurisa nemaCID maCIO vese vakambomushaya. Iwo tozoseka zvako ndakaona. Handina kanhonga goridhe muchinditendanza neherikopta. Ishuwa zvinoitiwa here izvozvo? Hakuna zvakadaro. Kureva kuti paisenza mishonga. Munoti kudii nenyaya yekutoresa vana vasiri vedzinza renyu mabirth certificate muchiitira kuti ivo vaitewo upenyu hwakanaka, vagone kubvumwa kuchikoro, vatorewo zvitupa, asi yozosvitsa mhuri iyoyo apa? Munoti kudii? Ndiri kuti pakakanganiswa zvakasimba. Ndinomboziva kumazuva aperayo zvanga zvakutadzisa zvikuru vangu vana vevana vangosikana vari panapa kuenda kuchikoro. Vakasvika kuchikoro uku vana vechikoro biyavo vanenge vakataura kuti avo vekwazvitsvavo vana vemhondi hechichi. Vana vakatomboya panapa vachitombonyunyuta chaizvo kuti kuchikoro uku ndezvatakuita. Nemamwe maticha wasina hunhu vanga vakuti vana vekumhonda ona mani. Inini zvaindibata nanhasi so kuti sei mari mwezi rochaiva ndabuda panapa ndichiti no, inini ndakuda kubuda nefodya yangu. Ndoda kuenda kunditengesa, ndiri kunetsvaga mavhenda ekuti anditengerewo tifodya mbijana ndiwane mari yekuenda nefodya yangu. Vanhu vandikasangana vari kumabhawa ikoko vakutotaura nyaya iyoyi. Yipi manje? Iyo yekuti mhondi dzekwazvitsva wati. Muchinongedzerwa inini manje. Ropa renyu rashata. Mwaona? Saka kureva kuti izita ratoipa zvokuipisisa. Kuipisisa hamene kuti pane chena sei. Isu tinofungawo sekuti sevatori venhau tine jana rekugadzirisa zvimwe zvinhu zvinenge zvisingazivikanwi kungoburitsa chokwadi pachena, fanike sezvamaita nhasi. Asi imi ndiri kuti maiona mavhidhiyo ese ko makadi kuti mukanya uya kuno ndikujekesere nyaya iyi. Mukoma wangu makadarireko. Handi maiona mavhidhiyo ndaita naambuya, ndaita naEva Moore, ndaita nani naJina, ndaita kuti chiuya kuno ndinatsa kutaurira chokwadi chausingazivi tafumane. Munoziva inini pamukaita interview muchoita kumushawo ndingati zvimwe zvezvinhu zvakatoti pawo kunenge kuti nyeveni, ndokuti zvakakonzeresa kuti mumwe neumwe anga aine maziviro ake akazvida kuti zvibude munhingo. Saka zvinetenge zvakatisunungura mbijana fanaka kwandiri inini. Ndokuti mumwe mandanga ndakambunyikidzika mukati mehana yangu maitaurwa nemumwoko kuti zviripo maererano nezvokuti vakazomufambira kuti anhingirike. Ndenge ndakurwa macorrections manyititi kureva kuti mishonga yamai yeyi ndiyaipumururwa apa kapa.
ezvimunoziva imi kubva mabva kumusha ikoko ina ndisati ndasvika kumusha kwacho. Alright. Ndenzwa kakugunun'una sokuti amai vakaurayisa nhingi hama dzangu dzidzo dzinopfuma yakazvara imondi. Baba vangu ndovakaroora kaini. Avavo hapana akabvisa kana senti rokubvisira kuti vave nesapoti kwatiri isusu kana kuna amai vedu isu. Isusu baba vedu manje vakabvisa pfuma ndeveurayirwa vana vavo. Vanagiriza. Zvinorwadza. Ivo hapana chavari kurusa ka. Pamusoro pezvo ndakabva kudzangu vakaini. Zvokuteti iye pamwe nekuda kwokuti anga ari mwana mudiki ndiyanga achiri kuziva inini zvokusangana zviyezvi. Vana vadiki vanenge vachiziva. Ko ainge akutaura zvokuti ada kuuraya ini pazvipi. Hatichaziva manje kuti mweyai pamwe ndimi marudzi pavakambodzingwa paya imi ndimi makanga pamwe mamuri pafovhura ndikamuchiti ngavabude mumusha muno vanava. Aiwa ini ndanga ndakunweni. Zvokuti zvakasara zvaitika kumusha kwese hapana zvandinoziva. Kungotaurawo zvedu nyaya yafanaka kuti titsvage kuti asi aikuvengera ichi sezvimwe chete zviri kungotaurawo nana Chirweni kuti ari kundivengera ichi chaizvo. Imwe nyaya ndeyekuti ndaitaura navaPeter Chidhau vachitaura kuti imi mune ukama nevekwaChidhau vekwakarembera. Hanzvadzi yangu yandikasiyira inini anga akaroorwa nemukoma waPeter Chidhau. Akandisiyira inini. Andova nemhuri iriko yekwana Chidhau ikoko. Saka uyu Peter Chidhau uyu muramu. Isi takamona temutoi muti mukwasha. Vanhu vanozotaura nhoroondo ndeyekuti pavanhu vazhinji vakaurayiwa apa anenge aiteedza vanhu vekuziva veukama iye enemo. Vamwe vamune ukama navo kana vamakanzwawo pane 25 ava vekwakarembera vatavasiyawo ipapapa ndevape vamwe vanhu vane ukama nemi vatingati akavatageta pfudzi dziri hama. Kuzita kuti kwatete Grace tokatatu kwakarembera ikoko. Kwezeta vanenzani kwamai nini kwamachaya. Andova mwana wahanzvadzi yamai vangu inini mudzimai waakapunza kwamachaya. Mwana wahanzvadzi yamai. Iye aitoti ambuya kureva amai vavo vaakapunza nevana vavo vaviri iyo. Naye hanzvadzi yangu Grace ndiva ndiri kuziva vechikama vaakauraya. Tichipedzisa hurukuro yedu tiri kunzwa kuti imhuri yekwaChitate. Mhuri yeZimbabwe inofanira kuziva kuti hamusirimi makaparirwa ngozi, makaparirwa mhosva imhuri yekwaChitate. Ivo pane here wamakambotaura naye kana pafoni zvake kana iye kukufonirai kuti vakomana masvibisirwa zita zviya zvekungoti toziva kuti mwana wekwedu isu asi zvaakuitira izvi hapana here akambokubatai? Zvakaitika pamusi wandabva kumusha mai vabva kujeru ndakasangana nemumwe munin'ina wangu uye mhuri imwe imba inenze kwaMushonga. Ndebva taedza kuonesana kuti varume uri kuona waseyo ndimi vabi yangu makaenda kuchikoro kaya nditauri headmaster. Mweya wakafamba apa mweya kwawo here wokuti tingangozvitarise chete. Iye akanditi no mudara dai zvaita kuti waita rimwe rezuva wouya kunoku teedza kuunganidzana tigona kutaura nenyaya iyi kuti zvingafambe sei. Saka inini munongoziva kuno kubasa kwatiri kuno inguva yezhizha futi. Handina patikazoonana kana kufonerana futi naye. Ndingangoti ndiye 1 asi ane imba yakewo futi. Uye anenzo kwaMushonga uyu. Ava ndokwaChitate isi tiri kwaZvitsva. Ndiye 1 chete wandikagona kutaura naye kuti no varume izvi hazvidi kungotariswa chete. Dai wangaona ana Dreycos kana kuti ana Stanford tigone kuona kuti iyi nyaya kana yadai ingadei
ndokuti ndisi tasara so takutoita sevakuru tiongorore kuti ingadei. Saka nekuda kwokumanikidzika nemabasa ari kuno kwatisati hatisati. Isu toda kuita homework yekuti tinotsvaga vekwachitate kana pane pamunokwanisa kutibatsirawo vamune phone number dzavo, toenda tonotaurawo tononzwa kuti vari kuti kudii nemwana wedzinza rekwavo anymore, ari mwana waFresh Chitate. Ya iye zvinezvi handina phone number dzandinadzo dzokumhuri kwachitate, asi kuti kana muchidimurira ikoko kuruvenga sezvo mune paziva payapa zvaigona kuti makasvika pana amai paimbe mebvunza kuti panenzi pachitate ndepapi, padhuze dhuze zvokuti munogona kutoenda makakurukura navo, asi vakomana vasara kumaticha ese zvokuti ese pamwe holiday iripo manje munogona kuvaona. Kune anenzi Drykos, kwete anenzi Stanford, ndo vakomana variko kunto vanitenge vanenzwisisa. Aiwa, tinotenda. Ndabvunza mibvunzo yakawanda, munongonzawo ndiro wemakuhwa, ndo basa randakadzidzira. Pane zvimwe here zvandasiyirira zviri pasi pemwoyo wenyu nemhuri yese yekwazvitsva zvamusati mambotaura takanangana nenyaya yekusvibiswa kwezita renyu irori? Pari pakusvibiswa kwezita pana inini ndiri kushungurudzika nokuda kwokuti iye mwana mudiki toti haabo ari kujeri, ari kutaurwa nevanhu ndisi tiripo pano, zviri kundorwadza izvozvo. Toita zvekare ko iye hurumendewo kana ichiona vanhu vakaita semaitiraita anymore yekuuraya vanhu vanosvika kuma 25 pasina wawatadzirana naye, vari kuti kudii? Kana ruzhinji rwaro rwenyika yese ruri kuti kudii? Munhu wausina mbogombora nekane yamwa kese hauna kachakakutadzira kana vari kuti wokudii ruzhinji rweZimbabwe? Ruzhinji rweZimbabwe ruri kuti dai anymore kuona kwatinoita isusu mucomment section vanhu vachikomenda. Hatingazoti vanorepresenta vanhu vese, asi nekuda kwenhamba yevanhu vaakauraya, vamwe vari kungoti ngaafewo. Asati asvika kuhurumende ichiri kuongorora nyaya iyi, uyezve chatinoziva ndechekuti kana vaiongorora semunhu ari kubvuma nyaya yake ingazongoperera pakuti anogara upenyu hwese mujeri, ndo zvingazoita hurumende izvozvo. Asi pfungwa yevazhinji vari kutofunga kuti dai kwadzorerwa mutemo wekuti anenge auraya ngaurayiwewo. Zvakaoma soko zvakaoma zvakati trainimoa zvakaoma, asi ngabudewo pachena kazvaakaita izvi hazvingoitwa ari one izvi, pane vamwe varipo vaari kuwandisa, hazvimbonga ari one izvi, zvine vamwe kana kuti vaiplana navo vaida zvaye kusatya kwake kuuraya vanhu vaida mapatsi, haasi wega panyaya. Nemwe nguva panti vamwe vanhu vahombe chaivo ipapapa vaimutuma kuti ita so varida zvakati, asi zvake wega izvi. Sekuti vama eyewitness pakaurayiwa hanzvadzi yenyu Grace, vanhu vanotaura kuti kune vamwe tu vakaenda nekuku, one akaenda nekuku, makazvonzwa here? Musi watikasvika ikoko kunzi vanga vazukuru tiviri tiye takanzi tanga tiri pasi pemubhedha tiye, ndowagara nato pasi naiwe paurayiwa vanhu ava imanga muri vanhu tanga tiri pasi pemubhedha, ndakakwekweresa timwe tese ndakatiisa pasi pemubhedha pandeva ndatifugidza ndakati nyarara. Pane kadikidiki kanga kada kuchema kakatorwa kakaiswa matishu mukanwa munasiso wacho, makazvinzwa? Ati wandisa. Saka iwe kuona kwaukaita iwewe munhu yanga ari one here hanzi vanga vari 3. Saka kureva kuti ipapa kana achizvitanga ari wega makuhwa ake. Uyezve
uyu akashaya mukoma waTimoti, iyo muzukuru wenyu mwana waGrace uyu anonzani Tendai achiendeswa kuchipatara achiri mupenyu, akataura nyaya yevanhu 3. Ndakanzwa so futi. Saka uri kuti pahu3 ipapo kwa vamwe 2 ava ndokuti izvozvika hatisi sefi so zvamuri kuona kudai. Patimu yake paya apa vanegona kunyatsoziva kuti uyu ndiye asara uyu vatipunza tainwawo wakaisi izvi hatichanwawo isu taamapostori tohwandirwa kundikapunziwa ndichibva kuubhawa nokuti ava vamwe vechi3 ava 2 ava vasinai kutaura sezvo ndo vachiri nelisti revanhu vaida kupunziwa kavachatipunza futi apa. Ngapabudiwe pachena apa ataure vamwe 2 vacho vanhu vanyatsosununga meso yenyika yese yange yaomerwa so kubva kwetiri kuno uku kusvika kukachuta vakaomerwa vanhu pakati pese apa ende hapana munhu ari kugutsikana futi kuti anga ari 1 makuhwa vanga vakawanda. Takutenda mataisi kuteregera wawa kuti komanje ko vana vangu vakazosvikiwa vari vega vega panapa vanopedzewa uye muri mugomo mukanya makamaita gudo chairo kugara iyoyi taitika ndo mune uyakanhingi mweya waoxygen ka mvura mhepo anogona kuswera ari pamusoro apa achitoona movement yese manheru hodhi kana foja chaiye chaiye eni moda yanga asinaye kusungwa kai hayaipiswa masikati chete mtu anesanga wakutya ungakuende nguva ino kubva ndo sati mungati eni maanonyepa here nekuti ari kutaura ndaive ndega makuhwa makuhwa haasi wega aiwa ndapanzwa ndinoda kukutendai nekutimirira zuva rese tavimbisa kuti tichauya masikati tazobatikanawo tiri kuruve prisons muchatiregererawo tazosvika usiku izvo tatobatidza maraiti ekuti titaure nemi asi tinoda kukutendai mukanya nenguva yamatipa kuti muite open up nyaya yakakosha mukati wemhuri yokuazvitsva uye mhuri yeZimbabwe ichinzwa ichiona pano paSly Media TV. Kana neni ndinotenda zvikana kumuchacha kuti tiri kutya kuenda ndikuti hatisati taita make sure kuti anga ari wega tiri kutotya kuenda kumusha so kana takanzwa kwakarwariwa unotanga wazvibvunza kuti chingomirirai zvingonzi afa kana afa tongoenda kune viga nekudzoka kuri kutyisa kuenda izvozvo ndokuti ini handisi kugutsikana kuti anga ari wega ane imwe patina dzake dziriko kumusha uko dzimwe akambobatwa nadzo musi waauraya tete Grace nezuro wacho akanga abatwa aine neyouth aine vamwe vanhu vachinzi vari kuenda kugomo kunotora mvura yekuita sei anga aine vamwe panozove vanhu vanozoti ko akazoburitswa sei ndo zvinoshamisa kaipo paya paaburitswa ndo paakanouraya hamusi kuona kuti paya papaitika rufu vanhu vakaita sekunge vari kushora mapurisa kunge vasingagone basa vanhu vaidaro nechikonzero imambosungirwa vanhu neyouth hamusiri mavasunga masungirwa vanhu neyouth mepirwa imako discharge futi musati mambovaferefeta kuti munzwe kuti zvinangwa zvavo ndezvei ko apa pavazouraya vanhu kakureva kuti makavaburitsira kuuraya vanhu maitengwa ndo zvakazitaura vanhu kaba kuti makatengwa imi mapedza shungu here mukanya shungu pane zvavasiyana naye amai mukanya amai vafanaka pane zvasiyirirwa here zvamafunga zvakakosha hatiti asi chinokosha inini ka munhu anenge auraya anga aurayiwa ndidzo pfungwa dzenyu munhu auraya anga auraya zvinozvi zvaakupa vana adiki kuita musikanzwa vakaona matv munenge muchiungana vanhu muye vanoona kunge munhu asingakoshe kuurayiwa
auraya munhu ngaaurayiwe. Mutemo iwo wakadzokera kuti auraya ngaaurayiwe. Kuripo kuuraya kwokuti vanhu vamutsana kubhawa kikiri wamubatawo pane dzimba wobva azofa. Zviri nani 1 25 vakomana vasina zvinangwa kana kuti mambomutsana wakungosangana naye chete unzwa kuti ndida kumuuraya chete. Kudai iri mombe kafanira zvaita baba vake kuti newechiva kuti iri kufamba kuti uda kuidya bheta komunhu asina mbokutadzira. Dai kudenga kwaendwa kwaaka kane amwawo katikitiki kesaka katadzeiwo kana ruchiva risina basa kana kunzwa kuda mushonga ungauraya shuwa wahwani echa kuti deiza uchiti zvigodii. Saka inini aiwa ndiri kuti anenge auraya ngaaurayiwe. Auraya munhu nemutoo wokuti uraya 25 bheta vamutsana kubva wanda vane kwesherana mazwi. Pakukwesherana mazwi verwisana kusvikira mumwe wazofa. Zviri nani kuti vanga vamutsana kwava vasina kumutsana nemunhu wokungosangana mumwe wokuti inga kuzopunza pamba pake kungofamba rwendo kuenda kunopunza munhu pamba pake. Aiwa ngaaurayiwewo. Ngaaurayiwewo mashoko ari kubva kuna vaEras zvitsva vanove hanzvadzi yatete Grace vakapondwa pamwe chete nevana vavo vaviri nevazukuru vaviri kubhanuko. Takasvikako takanga tiripo kunyangana naminista Magomo vakanga varipo. Chakave chishamiso kuti aponde vanhu vakawanda zvakadaro nevamwe vese vaakauraya ava. Zvinhu zvakashungurudza vanhu muno muGuruve. Nhasi tata tiwane mukana wokuti tizojekeserwa pamire mhuri nekuti tauya isusu tichida kuzobvunza nyaya yekuti ngozi iyi muchaifambisa sei yevanhu 25 vakapondwa nehama yenyu nemwana womumusha menyu. Asi tazoziva nhasi kekutanga kuti mwana uyu anonzi Animal nababa vake Fresha avazi vekwazvitsva, vana vekwachitate vakatoreswa mabirth certificate naambuya zvitsva vatakambonotaura navo paipai. Havana kuvatoreserawo vachiti ndoda kuti vaite misikanzwa, asi vanenge vaida kuti vagone kunge vachigamuchirwa kana muzvikoro, nokuti munhu wese muZimbabwe anofanira kunge angori nezvitupa. Asi kutoresa ikoko kwazvosvibisa zita iri zvisingazogona kupedzwa kwemakore. Chatingakuvimbisai panapa ndechekuti tichatsvaga mhuri yekwachitate kuti tigopasisa nyaya yataurwa panapa navaEras zvitsva yekuti vana ava imhuri yekwazvitsva yekwachitate havasi mhuri yekwazvitsva. Saka chikumbiro chavo chatotora chekuti isu tisi tasvibisirwa zita ndopatingamirira panapa. Kana uchida kuzoona nyaya yatichataura nevekwachitate kana tavatsvaga, subscriber wofollowa papeji inoyi tozodzoka zvekare usazorasikirwa nenyaya iyi, nokuti ndo pachazoita conclusion yekuti zvino zvataakuziva chokwadi kana vekwachitate vazvibvuma poitwa sei kuti vanhu ava vasashandise surname isiri yavo, kuita kuti paanozonzi Animal achitanga kunzi Animal chitate. Isusu tiri vekudzifambira. Zita ndonzi Sylvester Tafumanei. Ndina Tatenda Mapiri. Mukanya zvekare tiri kufamba tiri tese usiku huno ndisoko futa, saka tiri padare ranasoko. Aiwa ndinotenda zvikuru. Atiti Aiwa tatenda. aiwa tinotenda zvikuru tichitendawo nemhuri yenyu nekuti gamuchira kwamatanda kuchitambira kwamaita kusvika pamusha wenyu. Eka chose kana tatenda tichivhakachirwawo tichibvusiwawo kari pamoyo apa kanyambohafukawo kana ane kubvunzurudza shuwa zviri kutirwadza. Aiwa tapanzwa. Muri Zimbabwe tosangana mune zvimwe zvirongwa mazviita.